what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo abata imanya dazabadesa tichichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe yondo abata imanya dazabadesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magori mumako Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani. This is the program, The Forgotten Veterans, a program that traces the footsteps of individuals that contributed to the liberation of Zimbabwe. Chirongwa chatinotaura nevarwi vehondo yerusununguko, vana mujibha, vabereki, vana chimbwido, wese ainzi povho, kusanganisirawo zvakare masvikiro kana kuti homwe vaipoterwa nemhepo avo vaipa magandanga gwara rehondo yechimurenga. Nekudaro chirongwa chatinoti kune wese akasununguka ngatigarei pasi usiye nhoroondo yako. Nekudaro tinoziva kuti panguva iyoyo havasi vanhu vese vakanga vakabata pfuti, havasi vaibika sadza chete, havasi vaitumwa kunoona kuti masoja ari kupi. Kune chimwe chikwata chevanhu vakakontributa muhondo yechimurenga. Vanhu ava vakakontributa nei? Vanhu ava vakakontributa nemari. Nekudaro nhasi tiri kutaura nemumwe tingangoti panguva iyoyo ange ari mucivil servant, ari mudzidzisi zvakare, kuti ivo sematicha aiticha kunzvimbo dzekumaruzevha vaibatsira sei magandanga. Regai tipinde muhurukuro titaure navo. Sekuru makati? Makasimba here. Ndiripo ini naminimi. Kwamabva kuri sei? Kwakanaka. Handiti ndinonzwa mukutaura pasi pasi nekuti hanzi mauya kucheck up. Ya, ndauya kucheck up. Nokuzoona hanzvadzi maivo uyu. Vane murume watakachengeta some 2 weeks ago. Kene muliro. Handiti pakanaka sekuru. Toda kudzokera kumusha. Ndichitaura nemukomana. Ndoziva kuti mababa, maasekuru zvakare. Ndizvozvo. Asi toda kudzokera kuti tizive kuti mukomana wandiri kutaura naye pazuva nhasi anonzi ani uye mumhuri maakaberekwa makamira sei? Ini ndinonzi Ranganai Mashapa. Takaberekwa ti 7. Vasikana vatatu, vana. Vasikana 5. Vakomana 2. Saka tiri 7 udero. Indiri pakati. Pokuti kumusoro kune 3. Sure kune 3. Ndio mamiranga akaita mhuri yedu. Makaberekerwa kupi sekuru? Ndinezita Kwanyajena 1950. Barajena. Kwanyajena. Nyajena. Nyajena ndo kwedu ikoko. Ini ndinera moyo tiri vajena. Tisi varidzi vedu. Saka ndi mambo. Muri mambo. Iya, ndiri muimba yeumambo. Asi kuti huni uchinda kuti iko zvino huri papa, iko zvino huri papa. Mutori mambo, handino the royal family. Ndizvozvo. Handiti mwana wache muranda kumwe, maakuzvita muranda maya kumba kwangu. Ndizvozvo chaizvo. Handiti ka. Ndizvozvo chaizvo. Muchikura sekuru kumhuri kwenyu. Vabereki vakakwanisa kukuendesai kuchikoro? Iya, vabereki vakakwanisa kundiendesa kuchikoro. Kusvika ndochitini form 2. Saka tazopedza form 2 vakatanga kugusherwa nemari. Ndokutaura nemukwasha. Ainzi Munyaradzi wanga ari kutsanana. Vanhu vakwagutu. Dangwe rake ndiro rero.
saka vakati mari hatichina asi vapasa chikoro zvikanzi ndinogona kuvapinza chikoro saka ndakabva ndatsvakirwa nzvimbo kuLower Gwelo Training College ndokuenda kuLower Gwelo 1972 but before that ndashayiwa kuenda kuform 3 because I was supposed to go to Solusi University, college. Indikada kuenda kuGoromonzi. Ndasvika kuGoromonzi zvikanzi hauna science subject saka hatinga kutori. Ndopa ndakashayiwa nzvimbo yeform 3. So 1960, that was 1967. 68 ndokumbuya kuno kuHarare kutsvaka basa. Ndokushayiwa. Ndokudamwa ndokuenda kubhasi kuBite Bridge. Ndavamwe sekuru vaidhiraivha mabhazi okwashushaini. Ndokupinda mumaini yainzi Panda Mine. Ndokushanda 2 months. Ndokubuda ndanzi temporary teaching kuShurugwi. Ndokuenda kutemporary teaching zvikanzi wakanonoka takaisa umwe. But before I went back home, ndopandakazonzi kubhata kunodikamwa vanhu vakaita standard 6 havadiwa neform 2 vanenge vane mari yemunhu westandard 6. So I went there nestandard 6 certificate yanga ine division 1 ndokupinda mubhata 69 5 August 1969 pinda mubhata ndokushanda 70 tirimo 71 tirimo 71 that was December. Hanzvanzi yangu yaifunda kuLower Gwelo Mission. Ichibva yabvunzwa kuti bhuti vako vari kupi vakati vari kubhata. Hanzi ndavandovadana unovaudza kuti vaiva kuzotraina pano vachitraina bhora nekuti pano bhora rafa. Ndaitamba bhora. Azviboswe uyu wanga akagosha. Ndaitamba number 11 inogosha. Zvode nanga ari mazuva okuti saanawa takatopinda mumatimu chaiwo. Dai muri kuEurope. Chaiwo. Totodemba kuti because vana Georgia ndivo vatakazouya tichiona kunoku munana Gwanziro achinetsa Georgia. Tikati hai tichapapinda. Munomu ndakauya ndikambotambirawo bhora. Kune Rubens Bakery iri muno kudai yakatovhara. Takatambira kuMbale uko. Pandakauya 1968 ndokumwisa ndaimbopa varidzi vebhora vetimu kuti isu tiri vanhu vangoshaidzwa savanhu vatsva tofanira kupa vanhu kuchinyarira kuti tione kuti vanoita zvipi. Saka ndikuona kuti bhora rakupera isu hatisati tambomwisa ndikuona kuti ndozonzi tafoiriswa nomunhu ndiwata kuti tidyiwe. Saka chirega ndishandisa unyanzvi hwangu ndokubva ndarova bhora richibva rapinda zvikanzi basa watopinda wouya mangwana kuofisi. Ndokuenda kuRubens Bakery vakati chingoro ichi chokutengesa chingwa nechibhasikoro. Ndikati ichi handingachigoni. Ndorobwa nemotikari deno mandiita kondakita werori vakati rori inenge yatova promotion. Ati kana zvakadero zvebhasikoro handingadi muno muHarare. Ndokusiya zvakadaro. So ndomafambira zvakazoita iwayo. So pandakazoenda hangu kuLower Gwelo 1972 ndokutraina 73 74 ndokupedza 75 ndo yandakatanga basa ndokuenda kuMberengwa kwaNgumbani. It's an Adventist school. Tichinodzidzisa ikoko. Ndikati unoku kunganetsa. Ndakanga ndine musikana wandakaona pacollege. Ndokuona kuti kana ndikaramba ndiri kunoku ndinozowana vamwe ndikasiya mai vandakaona kucollege apo. So I left. Headmaster wakatotambura kutora motikari nachief Mukwananzi. They drove kuenda kuzoshava kundoti kunana inspector Mlala kuti uyu ticha hatidi kuti abve. Toda kuti agare pano. Zvikanzi isu hatigoni kumurambidza. Iye kana mataura naye akangosaina mapepa kuti haachadi kubva. Nokuti wakatoapply. Wogara aripo. Vakauya vakati peso ndikati no, I want to go back home. Saka ndakabva. 76 ndawa kwaMafuva. I taught there. Ndichisvika paMafuva manje. 77
ndogorera ndakachata. Ndachata manje mudzimai wangu unodzidzisa, headmaster na deputy varipo vadzimai vanga vasingadzidzisi. Saka pakatanga kuita kajealous kuti mukomana uyu unotakura zitroli rakakura achisunda, isu tine zvimabhasiketi zvitoko-toko. No. Vabva vaenda kubhurwayo vakati uyu hatichamudi unonetsa. Saka ndakashedzwa kuBulawayo navaredzi vezvikuru vakati tanzwa kuti unonetsa. Ndikati no, kana ndanzi ndionetsa I think it's high time kuti ndichinda kumusha. Ndikaudzwa navabereki kuti kana uri panzvimbo yavanhu vakati hatichakudi, ibva murunyararo. So I left ndokuenda kumusha. Yavanga yava 78. Hondo yatanga ndope yakatanga kusvika kwedu ikoko. So ndine nhumbi dzangu nomudzimai nefirst born yedu yanga yatsvagwa musi wa3 March 1978. Tasangana nemasoja. Kune curfew yokuti munofanira kufamba kana 12 yachaya. 12 isati yachaya kunofamba masoja chete. 12 maskati. Ndo pataitanga kuti tichifambe. Saka takasanganidzwa nesu 11:30. Curfew isati yadini yapera. Ndokitwa muline. Isu tatichitoza kuti kwedu kune magandanga. Tazviziva izvozvo. Takati nemasweets neforia. Saka ndinoza kuti kuna vakuru vanofanira kundopuwa zvinhu zvavo izvi. Saka takamiswa muline kuti tofanira kupuwa 1 bullet. Tatiri 16 muchitraki iyoyo. Tofanira kupuwa 1 bullet tose tipere panhu pamwe nokuti madaridza mutemo wenyika yeRhodesia yokuti hamufaniri kufamba kana 12 isati yachaya. Tisu tinofamba chete. So futi yakamiswa kudai, tamiswa muline. Ndakangoti kuna mai, shimirai mberi, ini ndichingoona hangu mwana tongofa takadai. Takangobatira chimwana chiri musana kwavo. Fortunately, mwana wakachema pasina wambomushunya. Saka bhunu rakati, it's a baby. Rakauya ndokudai, it's a baby. A baby is innocent. You have been saved by this baby. Bring your stoppers. Go and wait for us at Rengo Mine. Kwa kune kembi yavo. Ndokubva motikari yata tichivapa zvitupa. Vakaenda kuTriangle kumondomwa. Isu takuinda manje. Apa tine forya nezviwitsi. Zvinofanira kundopuwa magandanga. Takabva tangoti hapana zvabvu nekuti tinde nazvo. Tikandosechwa nezvinhu izvi taburawa. Saka maswitsi pane gwiziguripo kwatakaindovambuka kungoisa mukati momwena kungorasha zviwitsi zviya neforya dziya ndobva taenda kumba. Taenda kumasoja aya pamaini paya. Vazouya vabva kuTriangle vakati no, vamwe chiindai. Takasara tiri 2. Pana sekuru vangu vanga vana magumbezi 6 vanga vagara variko. Vanga vakatengera macomrades. Vaibvunzwa kuti magumbezi awa ndani, vachitaura kuti ndera baba, vana vakadzi vaviri, mwendera mukadzi mukuru, mwendera mai vangu, mwendera ani, mwendera nguni, just like that. Ini ndandisina hangu zvemagumbezi. Zviwitsi tatosiya nechakare. Saka pavakazouya vachindivona ndakapfeka chibhachi chimwe chachiri chechando. Vachindibvunza kuti wauya muno munyajena muna macomrades. Unozvigona here zvomunomu? Ndikati handiriwo muno. Handigoni kutiza, ndo munyika mangu mandakaberekerwa. Saka vakandibata, ndandine kadhi rokuchipatara. Vakandibata vaida kundirovera kumadziro kudai nemusana. Ndakabva ndangorova ndakaisa chivuno sure uko kuti ndisandorovera nemusana. Zvikanzi chii chiri kuitika? Ndikati ndogara. Zvikanzi unoziva here kuno kwauya kuno mukuru wamagandanga unonzi Nylon. Saka zvinoda ndezvokuti izvo tokupa hovha kuti kana wavavona wotivudza, wotifonera. Ini ndikati kana mukandipa hovha ndinokurumidza kuvurawa kunzi munhu une chinhu chaanacho. Ichiregai kundipa hovha. Ini kana ndavavona ndichaona matizira ndichaita ndidzvenge ndizokuvudzai kuti magandanga ari papa. Ndokubva ndabudisiwa ndisina hovha. Right. Taenda kumusha.
tagara mabhesi anga ariko ndodzisa pachikoro chainzi Chiwawa Adventist School. Zvikanzi taenda pachikoro paya todzidzisa nawo makomrades akatanga kusa pachikoro. Pana Pisirai, pana Nylon, pana Jackson Debwe ndova ndichiri kurangarira ivavo. Saka vakomana vakaya pachikoro ndege ichipota chipwi nekuti motika dziri maini dzainda dzaibva kuno kumasvingo dzichinda dzine zvinhu zvadzakatakura. Saka vaindoplanda maland mine muzhira umu. Saka motikari dzichiuya dzamasoja dziya dzichivegira equipment kumine nguva nenguva. One of the days vana Pisirai vakabva mugomo mavaigara vakaenda pamba pangu vakati tokumbira jereso ndokuvapa jereso. Jereso vanoridi ndokubva vaenda. Takasara tikabvunza kuti jereso iri kanza vanenge vada kunoplanda land mine. Vaenda kuya inoda kuya pamakata. Saka tichienda kuchikoro the following day indokona kuti panapa nhasi pakagozha. Chikoro ichi chaiva padhuze nomukwidza pane churu. Saka patekwa kuti motikari dzouya dzaiuya on every Thursday. Ndakabuda muclassroom ndokuita sendinoenda kutoilet asi ndandisingawo kuti ndinoenda kutoilet ngokuti panapa hapana kumira zvakanaka. Mukwidza wokutanga dzakadarika tikati dzadarika dzose motikari hapana chakaiswa panapa because vanga vakumbira jereso the previous night. Dzafamba almost about close to about a kilometer. Panga yakaiswa land mine iya dhubuka dzarobwa pfuti dzorira. Saka tangoti vana vechikoro vose vainde kumavira zuva ndoko hakuna musha wangu. Hapana uchaenda kumabva zuva pfuti dzakataka kurira. Saka ndokuenda navana vaya kumusha kwangu kuchizoti kumanheru kuma 4 tikati no kwanyaragwa mabhuno achadini achina pfuti dzacharidza. Chiendai kumisha yenyu ndokuenda kumisha yavo. So mashandiro acho ndokuti tatina mabhesi 4 ndakabva ndapoindwa ini pachikoro naheadmaster watatinayo is late kuti ndiwo unenge uchinda kunotenga zvinhu zvamacomrades kubva paforia in fact kubva pashangu matirauzi mabhacha avo awa foria zviwitsi madhiriwora. So munhu wakambenge asevenza kugweru kubhata uko ndaizwa kuti kufactory kune zvinhu zvakachipa. Saka takasarudza tiri 2 namabhasikoro. Taisimuka namabhasikoro tichienda kutara inobva kuchiredzi ichienda kumasvingo vhaya ngundu tosvika kutokwira mabhazi namabhasikoro toinda muisa bhasikoro pamusoro pebhasi pamusoro pebhasi toinda tosvika tonosiya mumasvingo mabhasikoro paya. Ndoti kunouya ticha ini ndinoziva kugweru ndokwatinowana shangu nomutengi yakaderera. So munhu akambosenza kubhata tokwira mabhasi toenda kubhata tosvika paya vondiona koiwe ndikati ndane shop vanga vasingazivi kuti ndobva kwanyajina ndokuti handane shop ndiri kwachirumanzou ndokune shop yangu. Saka ndikuda shangu idzi vanenge vakawanda kamacomrades madifferent pairs kuti size yakati size 6 ndoda dzakati size 7 ndoda dzakati size 8 ndoda dzakati. Ndozoti kuna mai vangu nomudzimai ndoti handoda Tommy size 7 dzambuya size 6 dzomudzimai wangu ndichiti handedze shop kuita kuti vasaona kuti unongotenga mazishangawa anosimbwamo musei. Tatine mabhesi 4 atati supply every month. Rimwe bhesi raiva kuzaka, rimwe bhesi raiva kunonzi kwamaburuse, rimwe bhesi raiva kudowa kuzasi kwokanyika vanhu uko, rimwe bhesi raiva kuguwa. Every month tainda kundotenga zvinhu zvamacomrades, shangu, matirauzi,
majaketi, majini, zviwitsi, folia. Ndopatakatanga kuziva kuti kwakune Madison 10 by then. Pasati mabhokisi akura iko zvino izvi. Saka takafamba takadero tichinda kuGweru tinotenga zvinhu tichingodero. Up until such a time vaituma vana mujibha kuzotora zvinhu. Saka ndaitozikama kuti ndini ndinotungamira pazvinhu zvei zvokutengera macomrades nhumbi. Mujibha wauya wati ndatumwa nhumbi tatadzokawo neFriday. Soka waka neSunday. Vanozva kuti zvinhu zviri kumba kwangu. Vouya tikati nhumbi idzi. Asi pane jaketi ratakashayiwa. Tokupa mari yejaketi iroro $60. Ndotakaisa mutengo wawo. Nokubva ndamupa $60. Iyi mari inenge yakompyuta nematicha ose. Asi wozotumwa ndiani? Ndini. Ini ndaingonyorawo figure rangu kuti pandocontributa nomudzimai une contribution yake vose munhu waticha. Saka ndamupa muchibha waenda. Muchibha uya haana kuzoenda kupi? Kumacomrades. Wakabva aenda kumasoja manje. Zvikanzi ticha Mashapa igandanga guru. Nhumbi dzandinadzo idzi dzanga dzifanira kuenda kumacomrades. Ndiwo wakandotenga nemari yandapuwa iyi. Saka igandanga guru. Now hanzi yangu mai voyu vaishanda kuTriangle Sugar Estates. Varungu vanga vari kuva naPriston navamwe vavo vakawa kuti ticha Mashapa ndiro gandanga guru kunyajena. Saka vakabva vati imi chichinjai route, hamuchaendi vhaya Ngundu, mochinja route teienda nokuMorgan Star nokunonzi kumasose topita Morgan Star nemabhasikoro iwawo tangofamba nawo teienda nomuNemamwa taizosiya road pasati kwane tara tenda neseri kwechikomo tobuda tiri muNemamwa tondosiya mabhasikoro mumasvingo ndoenda kunotenga vana nylon, vana Pisirai, vana Jackson Ndebwe, vamumazita handichamazivi ndo vanga vari vakuru. Kana vabuya kuzoita mabhesi avo mugomo rokwedu inonzi Mavhugwi, taishedzwa tiri pachikoro. Uyai kuno vana ticha taenda ipapo tasingandorovwi bodo. Vaingotiti sadza renyu pai maticha sadza iri vanotibetsera kuti vana vadzidze topuwa torya tapedza kudya voita politics dzavo dzoti hai maticha anofanira kundozorora chiendai kuchikoro. Endai kuchikoro. Kana vanenge vauya pakati pevhiki vaya masoja kanzi anofamba taibata mudondo. Mudzimai wangu tatine mwana 1 by then. Tatine mwana 1 saka taingobata mudondo. Inda handine chistretcher chandakapuwa nababa vomukomana uyu papa webhuzukuru wangu. Vakanipa chistretcher bed. Ndochandaingoti ndienda nacho mugomo. Ndosvika ndowadzira pasi pomutobwe. Kana kwaidza ndomuka ndoenda kuchikoro. Asi macomrades vaiuya pachikoro but vanga vasingaridzi pfuti. Tichingokumbira kuti ano musati kana mukaridza pfuti pano nyanga necho muchawana akuchina. Saka takaramba tichidero tichifamba route ndachinja. Kusvikira pazonzi ceasefire yaitika. Tikati tinozvitenda. Pakazonzi vana vaMugabe vopemberegwa. Pavakatouya uko vaMuzenda ndakanga ndine mota yandakanga ndatenga mu 1972 mota yangu yokutanga. Ndakatopinza muchikwata muline yemotikari idzodzo dzinomanya chaizvo yanga ichazviwa. Ndatatangira kunomo murungo murengo. Tichindoita rally panonzi patownship paMusovi. Tichienda ipapo vabuya tikati izvi zvanaka izvi. Nyika yanga yasununguka. Zvokuti tapedza hondo yapera. Zvikanzi zvakanaka. Ndopandakazonzi ndichiita headmaster. 1980 ndokutanga ndaita headmaster. Ndaita headmaster pasame school ipapo. Madi? Pachikoro chimwe chete. No, chakazochinja. Chiwa yakabva yatama nokuti Rengo Mine yakabva yatengwa neRiosm. Ichibva yatengwa
saka yakura zvikanzi vanhu vanga vakagara imomo munharaunda iyo makatengwa nerengo neriosim vakanzi ngavachiinda further kumberi kunonzi kumberi kokamusvovi ndopayakandoiswa chiwawa ikoko ndopandakazitanga kuti pandakatanga kuita headmaster 1980 now uku ndandapuwa position yamusale chairperson handizvokuti zvamasero munoziva ndopandakaita sale chairperson saka munongozva kuti mumaruzevha munonetsa vamwe vati munhu waheadmaster haagoti kuti apuwe chigaro chakadai ndopakatanga nyakanyaka pakati bodo ndonotozva kuti izvi vanhu vati bodo toda kuti tiite isu tikati isu hatidi zvokugwidzana navanhu ndobva ndangoti hai kana ndanzi handisati ndichagona kuti handichakwanisi kuita chairperson nekuti ndiri headmaster ndingachati kudi hatingarwidzane asi ndakafamba ndiri pachigaro cheassistant for quite a long time kusvika ndangozorasika navanhu munozva vanhu vanoda kudya vanoda kudya ndio politics ndokona kuti handingaiti zvehasha vamwe vanenge vachivimba nezvakawanda wanda indokona kuti bodo ndoimba nedenga kana zvakawanda wanda izvo hatichabati asi ndo masaliro atakazongoita pachinzvimbo ichocho nyange nanhasi ndakatoti kuna vamwe ndikati asi munondisiyirei iwo ndotakagwai because inini mari yangu chaiyo nomudzimai atakawesta panguva iyoyo $1,850 panguva iyoyo ndainyora pasi figa iroro $1,850 tiri vaviri saka ndo mamiri azvakaita asi tinofara nokuti pakati vamugabe vashaika paizopita ed kuita kwachinoko kutiko mai vakamubereka kubva muno vachienda kuZambia ndimai guru vangu mukadzi womukoma ndikavati nhai mai guru ngatichiindai kumwana wenyu tindoona kuti tindotaura naye tione kuti tingaonekwa pase mai vakatozoshaika mai guru vakashaika ndokusara vana vacho umwe wakanga ari muZRP muno umwe wakatoretire asi uri muno munhukadzi vana vakasiyiwa yavo vakomana varipo kuona kunotonedza on Saturday this last Saturday shoko rakauya richiti mwana womukoma wagwara zvandisina fuel yakakwana ndakamotikari kanguvo kati asi ngaachiuya tione kuti tiende kuchipatara takaenda naye kuchipatara inonzi General Hospital tikaenda naye wanga achifema achirira unodiya kuti hwii ndokona kuti inofanira kuti asmai wakasvika akapuwa mubhedha machira maviri chinzi ngaambodzigwa ndokubawa jekiseni ndokumbogara takaendapo kuseni kuma7 asi takazobvapo na11:30 majekiseni aita sokuti zvinenge zviri nani saka zvino ndakauya kuno kuHarare iniwo ndakavinga zvokuti nditaridzwe kuti maziso ndinofanira kuonekwa mangwana papari kana ndapedza ndoenda last born yangu iyo yatosvika veko zvino iyo vamwe takazobereka hondo yadini yapera ndo mamiri acho uyu mukomana uyu ndotoranga naiti one time muzukuru wangu ndiye mukuru ndiye first born yedu wakati akazondigamuchira ndine basket you still remember akazondigamuchira hondo yanga yasati yapera ndakazadza zvinhu pabhasikoro zvamacomrades ndichibva nazvo kumasvingo nebhasikoro ndo yanga iri mood of transport at that time asi tinotenda nokuti vakuru vedu vaED well kana ndaisangana navo hama chaiyo nokuti ndofunga ndimainini vake vakamubereka kuita kuZambia panguva yaakaberekwa hondo yanekitsawa muno iwo he knows better. Thank you. Pamakabva pamakaenda kumusha matransfer pamakamiswa nemasoja paya mukapuwa chiovha mukaramba vakazombowe here vakati toda feedback havana kumboya nokuti ndasingamboendi kukembe kwavo nokuti masoja waitomaonera kukembe kwavo unenge watienda kukembe kwavo havana kana kumbozovuya nokuti pakazopewa ainzi maschools apo akambonetsavo asi vaikudarika vachitora vasikana vachidini vachinda navo isu asi hai takangoti hai zvinopfuura isati tinoziva patakatakatsika kuti takatsika pahondo yedu yechimurenga ndo yatakatakatsika. Pane pamakatengeswa namujiba paya handakupanzwa kuti aenda kumasoja akanotaura kuti kumarodigens kuti uyu ndiye gananga guru ari kutenga zvinhu zvemagandanga vakazouya kwamuri kuuya kwavakaita vakaudzwa kuti ndinoenda nenzira yekungundu
saka hanzvadzi yangu yaisevenza kutriangle vakati chichinjai route muchirega kuenda nokwangundu ndopatakachinja route kuti tiende nokuMorgenster. Saka imi makazviziva sei kuti mujibha uyu haana kuendesa zvinhu kumagandanga aendesa kukembi yemasoja? Paakaenda kukembi zvinoitika ndezvokuti aenda kukembi kumasoja iyo nyaya yacho yanga ina varungu mukati. Vana Tom Preston vanga vari varungu vakuru muchiredzi. Saka shoko rakasvika kwavari kuchiredzi. Varungu ndo vayavuyako vachiti takabirwa makwai edu anga ari 100 saka tofanira kuuraya 100 vanhurume. Saka shoko rasvika uko zvakaita kuti tichamashapa egandanga zvakabva zvabuda nokuchiredzi zvichi vanhu vachingotaura pose pose hanzvadzi yangu iri kupi iri mutriangle zvakapinda muzviyema kuti kwanzi tichamashapa chinyi igandanga ndo vanosapota magandanga. Saka vakati chichinjai route chitega yakuenda nokwangundu chinjai route takabva tachinja route nokubva taenda nokuMorgenster. Saka ivo masoja haana kuzoya kuchikoro achikutsvaga? Havana kuuya kuzonditsvaga. Saka uyu mujibha makazoita sei? Hatina kuzombomuona, haana kuzomboya kutora nhumbi dzamacomrades. Pakangoenda ukangoenda tu nokuti vaingotuma vakangosiyana siyana. Uyu hatakuzombomuona, but even now ndotomboedza kutsvaga kuti asi mukomana uyu waibva kwaMusovi, but kuti ndichaziva kuti papi zita rake handirizivi ndo zvinotondinetsa izvozvo. Asi mumaziso mangu ndinomuona kuti uyo mukomana uyo ndaimuziva chose ari munhu uri mulocal. Asi kuti iye wakaona kuti wawana $60 nhumbi ndidzo. I want to make it a point kuti ndofunga mari wakangoti mari yangu vei chirega ndingondotaridza nhumbi mari ndozviitira $60 yanga ari mari yakawanda. You see. Saka varungu vakauya asi havana kuzosvika kwedu. Pane nzvimbo yavakasvika kunonzi kwaMakumbe vachitsvaka makwai. Pana ticha wakafugwa vatobuda pachikoro kutodzi ndoda kuuraya gondobwe redu rakaenda. Pana ticha wakafugwa tikamuwa. Inimo ndakangochengetwa naMwari. Hapana wakazombouya kuti ati nandi zvazoti zvikati. Vakambouya havo vamwe vaingovouya vanga vakutopanduka. Vari pavo vakanga vakupanduka asi ndinogona kuti pakakupanduka voko. Kokuona kuti ndandiri chinzvimbo chobusel chairperson. Saka kwakutotitengesavo. Ndokutombotizawo pamusha. Ati regai timbotiza. Asi denga rakangochengeta. Nguva yamaifamba muchinotenga zvinhu kuna naBhata uko maroadblocks anga akawanda. Maroadblock anga akawanda. Makubva negudzi. Maita kazhinji vaiti mukasvika paroadblock maivanzi budai. Varume vese uko vakadzi uko muchisechwa. Imi hamuna kumbosangana here takasangana neroadblock pangundu panonzi pamandebvu. Tiri mune bhazi ramatambanidzo namba 66 tari kuenda mumasvingo raienda kuSeni richienda kuchiredzi tigondodzoka. Paka pana masoja richidhiramu chavo ichi achibva tamiswa paya zvikanzi zvitupa ndokubudisa zvitupa zvaonekwa kuti kunyajena ndokumusha kwamagandanga. Tikati no ndiri ticha ndokumusha kwamagandanga asi ndiri ticha. Zvaingondibatsira kuti ndiri ticha. Saka kadhibhokisi redu rakanga riri pamusoro pebhazi harinavo kuonekwa. Pavakapinda mubhazi vakaona sagaro 50 kg yecoarse salt. Saka 50 kg iyo yanga isiri yeduwo hamene kuti yanga iri yani. Yakabvunza kuti ndeyani vanhu vakati hatizivi. Kaendeye kuda kundobika nyama dzemabhunu. Ndokubva radhonzegwa rakasara ipapo 50 kg yesalt iyoyo yakasara ipapo. Ndio 1 point. Kechipiri mukoma wandinotevera vari padoro wakatemwavo noumwe mumusoro. Ndokubva tandokumbira vanga vane motikari pane chimwe chikoro. Ndasati ndane motikari by then muhondo. Saka takaenda kumasvingo achibva andoadhimitwa. Saka iwe motikari wanga ane shop pamba kwamagoche. Wakatenga hake grocery rake davaitengesera pamba. Vari vazukuru taakudzokera takaenda same route yokwangundu iyoyeyo. Tasvika panonzi paZivuku takaona pana masoja. Ndokubiswa paya vati gudzi dzose idzi ndedzani.
burisai gudzi saka dzakaburuswa dzakadzodzwa masaga akadzodzwa pashi ose iwawo adonzegwa pashi. Uyu muzukuru uyu wanga ane chitupa chake chebasa chokwasiski. Akati no, iyi gudzi haisi yamakomborezi tobva kunyajena sezvamaona pazvitupa, asi ndeyekuti tindopa vanhu vanoshanda chikafu ichi kuchiredzi kwandiri siski manager. Zvikanzi kanzi kanzi kuva vakanzi hadi sekuru vangu ava tofamba tose. Kanzi kana zvakadero ngavadzorere motikari. Saka pandakati ndichisomudza saga romunyu kuti ndiise mumotikari, ndakangonzi negaro repfuti kuno kwangu sure uko. Ndakawasa kuti ndatofugwa. Musana wakabva wariya kuti ke. Ndichibva ndatokona kusomudza saga riya zvachose. Up to now ndine problem yomusana. Kubva ipapo ndakabayiwa negaro repfuti sure kwangu uko. Ndakawasa kuti ndatofugwa. Musana ndokubva warira kusvika nanhasi. Musana unondigwadza every now and then. Ndo mamira zvakaita ndo hondo takaigwa asi kuti recognition yakashayikwa. Because munozakana ukashanda navanhu vanenge vachida kutsikirira auna kwaunoenda. Vane vakawanda vana mujibha vana povo saka vongoti bodo ndi headmaster ati saka ndokutobva zvafira ipapo but musangano ndoudi nanhasi. Chaikupa chivindi panguva iyoyo unoziva kuti kuriska. Yes. Kutogara musango uri mukomrade kana uri mujibha zvanga zvitori nani. Yes. Pane kukwira mabhazi uchibva kwese uko tanga uchobva bhasikoro wozonosiya bhasikoro wokwira bhazi wodzoka negudzi woisa gudzi riye pabhasikoro futi. Yes. Kufamba naro uchienda Gumba. Kubva 78. Chaikupa chivindi ichocho chaibva kupi? Chivindi chaingwa kuti kusiri kufa ndokupi. Tiri kutambura muno muRhodesia. Tiri kurwira nyika yedu. Pane zuva razvichazonaka. And for sure zvakazonaka. Ndo saka tigere pano nhasi. Vana vanga vasingazivi iyo last born yange igere sure kwenye wapita manje unomusha uno. Havana kumborwa nyaya iyo. Asi first born nokuti wakanga aine mwedzi mishoma March 3. Changu zvakuti ndo zvinoitika. Vamwe vakabuda kunze kwenyika. Isu tinogwa tiri muno. Kana pataigona kusupply maganda zvataigona kuwana kuti tipe magandanga. Taizo kuti mberi zvine pundutso. Yes. But iba muri pachikoro hamuna here vamwe maticha airizisa kuti nini hatina nokuti taingobudzana ninda ndiri munhu wekunyajena. Ndiri munhu womunyajena. Maticha mazhinji anga ari papa vanga vari munyajena. Hatina vanhu vamboresista zvachose. Vaikooparata pakubviswa kwemari. Like I said kuti inini I paid yangu nomudzimai 1,800 nokuti hatiri 2. Hapana ticha wanga asingabvisi mari. You see. Saka iwo makomrades zvavo nematicha vanga vasina dambudziko ravo. Hatisina dambudziko. Vaitouya pachikoro tiri paassemble. Vana Pisirai wandotaura vana Pisirai. Dzakabawa futi. Payakauya tege chiti wakada kuifura vakati ambotozvi kana wakafura pano hapana zvamuchawana. Chikoro chine chatofa. Zvimwe zvikoro zvakafa munyajena but Chiwawa school yakaramba yakamira. Yes. Nokuti taikooparata nemakomrades. Yes. So besides incident yamujibha akakutengesa iwe ikoko nzvimbo ikoko nenyaya dzevatengesi nezvavari zvinoitwa kubhesi zvazvakamira sei? Paarea pedu papasina vatengesi. Asi munyajena vatengesi vanga variko kwakafiwa. Kune nzvimbo inonzi kuguwa kwakuna makomrades ikokoko mamwe ataisupplier. Vakatengeswa variko ndege dzakauya taingodziona vanhu pakafiwa. Kuzasi uku kwana dowa uku. The same thing. Kana pana vatengesi pedu hapana kumboita vatengesi. Kushanda kwose kwatakanga tichiita kunotsvaka zvemakomrades hatina kumboona vatengesi. Takabuda zvakanaka. Tatigere zvakanaka. Saka besides pakadhuka chimbambaira apa chatewa vapfuura nekumba kwenyu vachitora chavainoshandisa kuchera. Hakuna mamwe mabattles akaitwa futi mudhuzemo? Hapana. Dzakangorira namabhoni vakangoti pop. Amene vaizwa kuti zvabva kupi. Havana kuziva kuti zvabva kupi. Hatina kumboona kana chii kumboti kudini kana nini handakumbozvidudza ndikutodudza pamuri nhasi kuti ndini ndakavapa jereso rokundocherera chimbambaira ichocho. Vakati vana pamba tichakupedza kudya. Vakati inguvai
ndikati iko zvino it's 10 o'clock ndandine watch yeRotary zvanza mangwana acho mwe mukomrade ndokubuya akati takapanawo hamune watch yakanaka tipeivo tichinjane neyi ndikati asi watch dzakangofanana zvanza taikuda kumira kuti yenyu vei ndakavapata wana kuti ndokupuwavo chimwe chiwachi ndokuvapa Rotary yangu iyoyo chiwachi chandakapuwa chaya chambopedza vhiki chanyarara kufamba ndakazotenga hangu imwe Citizen ndokumira zvakadaro taatinovukama bwakanaka namacomrade tigere kwedu kunyajena panzvimbo yepedu isusu hatamboita dambudziko ravatengesi yes saka muchitaza futi panzvimbo iyoyo pane here vanakomana nevasikana panguva iyoyo vakatokrosa kutonzi ningi muzva zvakasinganyanya kutaurwa nezvazvo asi aingonzi ningi apa ndofunga akakrosa pane mwana womukoma wakaenda wakatoenda iko zvino uri kupi uyo kwamuri kuNorton Zipiwe wakatobva kuHondo pana sekuru vangu vanonzi Richard Chiwawa vakatorwavo vakatorwa kuzvikoro kwavakanga vari kuma boarding schools mumamisha tinavo vakomana vedu isu pana munin'ina wangu atinoti Marius Matenga pana sekuru vedu vakashayika mai manje hatizoti vakafa sei vanga vachova chairperson nokuzeni weward yekwedu Patrick Museva takavachengeta mai manje pane mwedzi miviri yapfuura apa ndo vamwe vacho vakaenda kuHondo pana Neva muda vose vakaenda kuHondo vakomana kwedu asi vakazoenda yava towards ceasefire yes saka pakaenda Sipiwe makatozvinzwa kuti aenda Sipiwe wakaenda makazvinzwa neantu zvakasvika sei kwamuri sefamily kuti no kugwira nyika isu vamwe vakandogwa vakabata puti isu takanga tichigwa nemugoti yesadza nemari dzokutenga chikafu forya zvokupfeka maswitsi and what have you yes kuti paakaenda Sipiwe message yakasvikira kumusha kuti Sipiwe wangodzi hatichamuone pachikoro vanga vari paLower Goro Mission anzi hatichamuone ndoko vakatorigwana naRichard Chiwawa vakaenda asi vakadzoka vari vanhu vatakati takavasaluta kuti makaita chinotenda chindokuti vakadzoka vari vapenyu yes musi wavakadzoka makanga muriko kumusha pavakadzoka because baba vake mukoma vaisenzera kuGweru ndoko vakangosvikira kuna baba kuGweru vakazouyawo kumusha achibva arobwawo nomusoja vagere kuNorton saka sekuti tichitarisa pacontribution yamakaita kusunungura nyika ino mashoko enyu amuda kusiyira mhuri yeZimbabwe pazara nhasi ndeyekuti chii mashoko andinawo ndeyekuti nezero randinaro ini handichagone kuenda kuHondo ndochinhu chokutanga Hondo yangu inongobhuwa pamugoti wesadza ndoyo akabhuwa mugoti wesadza ndina vana navazukuru vokuti kana paine recognition ingaitwa sokutaura kwandinoita ndo vanhu vatingatoona kuti ngavabetserekane ndine uyu wandoti mwana mai vake ndio last born baba vake vakatonyenga hazvanzi yangu vari kwedu kwavakanga vachinzi garai makatega kuona kuti mabhunu anouya anogona kudzoka hatina mashuwa kuti Zimbabwe yawina zvachose here ndopavakaona hazvanzi yangu ava baba vake vatakachengetedza ivo Colonel Muriro vanga vari kumasvingo saka ine ndina vana vakomana vashanu kana paine chinogonekana kuti chinobetsera kuti uyu murume uyu wakabve Hondo ndotofara kuti muzukuru wangu uyu une basa rakanaka uriko muhurumende director uyu uri paari nokushaya kwakaita baba wake I think recognition inofanira kuva iripo yavakapuwa so kwandabva nako ndabva kuhazvanzi yangu kumarondera patakachengeta Colonel Muriro ndokwandava ndiri kubva zuro ndichiuya pano but ndine vana vakomana vashanu vazukuru vanga vazukuru vanga ndiko vakomana atibetserani mukuru une vatatu potevera unotevera una vatatu
ndiyo 6 potevera muone 2 ndiyo 8 potevera muone 2 ndiyo 10 potevera muone 2 zvakare ndofunga 12 haditi ndizo I think I'm not mistaken. Yes. Aiwa makomborero. Sure. Andiriga. Yes. Aiwa sekuru rakutenda nenguva pfupi yatatandara pazuva ranhasi. Hamuna zombonzo makomboredzi mamwe aya hamuna zonzwa kuti akafamba sei? Anazodzoka achikuvheta ikatozwa kuti makomboredzi aidzokera kunzvimbo dzaakarwira achivheta vanhu. Jackson Debwe ndo kuno kumusoro asi wakawana kwedu. Nguva yaakawana mudzimai wake ndo nguva yakawana kuone hanzvadzi yangu. Uri kuno musoro asi iye waka is late. Is late. Asi vana vake variko nomudzimai variko. Vana Pisirai kuti waibva kupi handingazivi. Nana nylon. Nokuti nylon mabhonu vaihya. Kungwa kuti kuna nylon avaihya. Mbiri yake ngere. Mbiri yake wanga nepfuti yakakura kudarika dzavamwe. I want to believe. And achirova zvokurova chaizvo. Wairova. Nylon kungwa kuti kuna nylon mabhonu vanga vasingasvikipo. Kwa kuti pane bhesi ripapa asi nylon is there. Vanga vasingaendiko. Vanga vasingaendiko. Anditika. Ayo, ndatenda sekuru. Thank you.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yewondo abata imanya daga batesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako yewondo abata imanya daga batesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila makomo abata imanya